¡Mata Guacanaro! Yes! Inwa. Bata ne tauru mwana mutara chiri kupisa icho. Hanzi ndikange ndisina mwana. Kwenguwa yekariba kwemakura akawanda. Ndakanga ndakasungwa. Ni vaya vaya makanga vasingadi kuona budiriro mukati meupenyu hwangu. Zvikanzi nasekuru kanengo. I go back to sender. Chinodzokera kumuridzi. Bata ne tauru chiri kupisa. Icho. Ndinao sekuru kanengo muno mustudio nasi. Makomborero mufunge. Regaitinzwe kuti wakati batirei wauya nei. Bata wakadaro. Ndichinoperekedzwa panapa. Ane mwana wa mai sisiri ya makingwazi. Chiri kupisa icho. Tiswa. Sekuru ndingazonyanye. Rega nditore mukana wekukutambira sekuru makadini. Ayo, ini ndiri pangu wakadi haku msukuru wangu. Ayo, tinofara chaizvo. Tinotenda. Right, ndinotenda sekuru hamatitsika opana papa Teachcatch MTV zuva ranhasi. Ndizvozvo msukuru. Right, ndafara zvikuru sekuru kuti munge muri muno ende ndachasara kuti chikomborerwa. Icho wadi. Mama kumbura aripo. Right, sekuru ndiri kutarisa, ndiri kuona muma TV. Muma radio, mm-hmm. Pa social media, mese imomo muri kungotaurwa kunzi sekuru kanengo, sekuru kanengo. Ende zvaita kuti tikudai nzaiwo panapa sekuru, kuti munge muri panapa. Tine vamwe vanhu varikuda kuziva kuti sekuru vanobatsira sei. Zvakare tisati tasvika ikoko. Pane nyaya yandikuda kuti tingotange kupinda mairi. Ndizho. Nyaya yemukomana pane amadza wengwane mwana inga akazvimba dumbu. Icho wadi. Ndakaona mwana yeye makambo makapinda namai wawo matare asi ndakazonzwa kuti mwana akashaika zvakafamba sei sekuru. Icho wadi. Mwana akanonokerwa. Uh-huh. Vakanga chimbofamba famba kumwe kusvika vazoenda kuzvipatara madoctors akati atakundikana neurwere hwemwana. All right. Kusvika mwana azofa asi nawo iripo ndekuti mai ndo mai wa mai ndo wakakanganisa mwana yawe. Asi mai uroyo wakapiona mbuya. Alright. Pamwe chete na baba wacho. Alright. Ehe. Izvo chiri kupisa tikutarisa pamwe nhasi mwana anogona kuradzikwa nhasi. Mangwana kusvika mangwana tenda akuendako kumhondoro kunopedzisa basa. Alright. Aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka nekuda kwekuti vamwe wenge vasiri kuziya kuti zvakafamba sei. Right. Saka sekuru tiri paningirikini apa pa go back to sender zvakamira sei sekuru. Toti munhu auya kwamuri kana kuti masangana neurwere, masangana nemunhu akaisirwa chinhu nemunhu. Ndekuti ndakanzwa kana newe kuti imimi sekuru pavaro yapa. Ya. Munodonedza murusei. Varo tinotry. Nokuti kuti dambudziko ripere, dambudziko haripere muvenga asina kuwana chasangana nacho. Ndizvozvo. Saka anzi makaita munamato kuti angazvidzoka kwazvabva. Aiwa kuti munhu akaita ichocho ngaanzwewo kurwadziwa ndokuti zvinhu zvite zvakanaka. Right. Nokuti makangoitira munhu iyeye kungonzi tamubvisira zvinhu zvapera. Uyu akaita zvinhu asina vanambosangana nazvo. Ndesaka muchizoona government yakaisa jeri kuti munhu akaita mhosva anofanira kusungwa aiswa mukati. Ndizvozvo. Akarwadziwa mangwana habe futi zvakare. Habe futi. Ehe. Ya, saka ndatinzi go back tosenda kudzosera kune kwazvakabva nemunhu wacho achizouya padara achizotestify kuti ini izvi ndini ndakazviita izvi. Nechikonzero nemhaka nei mumwe anogona kutora mushonga nekusaziya futi zvinogona kuitika saizvozvo. Alright, alright. Saka anotogona here sekuru kutoshandisa mushonga munhu asingazivi kuti ndozvinhu zviri pandiri. Ya.
zvinoitika kakawandisa nechikonzero kuti mumwe munanga notora mushongo kuti ada kurima musho oso garagara mushongo ozopanduka okay panonga pakuda munhu anoziva kutsanangura kuti dambo dziri kubva papi okay saka uye vanenge atora anongaratidza kuzviziva kuti mushongo wapanduka kuti mumwe munhu atonotora mushongo aita kuti datoromba datoita zvakada tokuwadza nenge varipo ivavo Alright. Ehe. Saka uroi uri pakasiyana siyana. Mhm. Ehe, kune uroi hwekujenyeme munhu, kune uroi hwokumuka, kune uroi hwokutira haujenyeme munhu haubate mushonga chokuti unotra kana titemic ye, unesira munhu muchikafu munhu otofa, uroi wese. Uroi ho. Ehe. Alright. Kozi uroi houtsinye kuti ngo munhu anongonzwa ngorwadzi kuti anhengwe andifana ngomurova. Anditika kuita godo, munhu achinotra shamu kana chimunda chinorova munhu. Mhm, I sure. Ndo famba kuhuroi saka uroi munhu wese panyika vana pahuroi tinawo but takasiya uroi wedu une maclass kuti ane grade yakati uroi wake ane grade yakati uroi wake kungonzwa tsini kungorwadziwa kuti ha nenge hangaite basa rakadai so zvafana nestation yakaona vana ndatenda sire makanaka chaizvo anditika asi kuna mwana watoda kuti chi station yako ndo ah but t1 haiite vandu uroi wese uroi chinonzi uroi chinotakura godo right godo rakakura rofrenda pauroi mazvona mani saka kuipirwa kunopa kuti usvika panguva yokuroi bozo zvavana kuti unzati haini nhengi ane mota yakadai yakanaka yakadai but ndikurwadza mwata ndinokora mamavhu achiti mota ingai bhuki ishuwa anditika kunamatira chinhu chakaipa ndounonzi uroi iwowo aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka right pane imwe nyaya sekuru yandiri kunzwa iri ku yakaitika ku imhondoro here ndekupi kuri kunzi kune mwana ari kutaura kuti handisi kuda kuti ndigwe nekuti ndikawigwa all right tine sorry tine nawo yekwa ipachiweshe ipachiweshe kuti ehe kwana eked inowa mukomana akanga achirwara akasvikira pakufa right akanofira ake kusowe vekusowa vakataura zvakawanda wanda ina hanina chandotora chakaipa kwavari ndizvozvo kana kuvatuka ini ndirikuita basa rangu sezvazvino ndizvozvo mukomana akafa zvishuwa takanoita basa mavhidhiyo makamaona ndakanoita basa ikoko veukama vakagara kati hongu basa maita tazviona but isusu hatina kugutsikana tiri kuda kuziva kuti hamedi yakafa nei right. Saka kutora kwandiri kuita kunoku izvezvi sofa munhu ye akanofukurwa ari kumochari akaendeswa kupost mortem zvekupost mortem hasati anazvo kuti zvakamira sei saka ndiri kunzwa kuti dzimwe mhepo andiwe aimukirwa wewe aimukirwa wewe kune vamwe vakutomukirwa futi zvakare vachitotaura pamusoro pemufi kuti inini hamundivige kusvika magadzisa chivanhu chinofanira kuti chigadziriswe saka tichatarisa kuti tinenge tiriko futi munenge muchitiona imi mana t1 tichakutorai munofanira kunge muri kupi tiriko muri ikoko muchiona zvekufamba sei mhuri yezimbabwe kuti bhosi kuna mwana vasingagutsikani kuti munhu anofa mweu munhu unomuka ichokwadi vamwana kachinhu chinji pakutanga mboti sekuru kane kuenda madrama vanotsvaga aiwo isi hatitsvage vanhu vazukuru ukaona nyaya tabudisa inyaya yechokwadi zvairi sezvazviri zvekuti kana kana mapurisa kana vakaitera kana vemutemo vakaitera ndokunoshuwa nyaya ichokwadi inonobuda pachaipo ende inobuda chaipo chaipo haisi nyaya yekugadzira zvekuti hanzi ndoda kuti iwe uya ndaita mari ndaita mbiri ndoda kukusvinudza obva anzi anga asingaoni aiwa isi hatiite izvozvo Shusute kana tisina nyaya hatina ndizvozvo vanhu vanouya vachibatsirwa ende kuita mavhidhiyo kuyakuya nevanhu vakatowandisa ndoti sekuru isi hatina mari yekubhadha but tiri kuda kuti susu nyaya yedu ibude pachena ndizvozvo zvinhu zvizhinji zvezimbabwe ruone saka hatina madrama yatinenge tichiita tinoita nyaya sezvazviri vamwe vachikomborera sekuru sei musina hasha pabasa aiwa mudzimu wandinaro mudzimu wakanzi sekuru kanengo asi sekuru kanengo zvinova kuti kanengoni Ora kanengoni ngoni ndine ngoni ngoni dzekudenga dzekudenga chazvaidzi ndoma ndomadzi saka mepo yangu ine haidi hasha nevanhu haidi kupikisa navanhu kana kutukirira kana kuti munhu ayazoshanda otanga kumushora kana otanga kushora munhu ayazoshandira kumushauda munhu anoda kudzidziswa kuti ona muzukuru mushongo wakatora ona kukuvhiringa zvakati zvakati but zvazvadai so zvoda kubatsira zvakati zvakati manje mwana vanzi sekuru dema muruva munhu ye sekuru hamuna hasha sekuru damboenda kwasekuru nhenge aiwa ka isusu tinonzwa ngoni todzidzisa munhu munhu tapedza kumubatsira tamubatsira tomudzidzisa tochimutendeutsa kusiya zvakaipa achienda kuchechi chero chechi aenda chero achiziva mwari
atisi kuti susu tiri kutobva tatanzi mamuro yakabatwa anzi ngaapondwe aiwa vanhu vanopera kamunyika vanhu vanopera munyika ai chokwadi vanhu vanopera aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka pane pandoda kuti sekuru mumboti patsanurirewo zvakanaka pakurapa kwechivanhu ndatendeka ndoda kuti mutipatsanure nekuda kwekuti vamwe vanhu vakanzwa kuti sekuru kanengo wanorapa muchivanhu vamwe vanogona kufungidzira kuti n'anga haasi munhu akanaka anorapa munhu achipora vamwe havana kabhilivhi ikako ndatenda saka ndoda kuti mutipatsanure kuti munhu kana muchimurapa kuchivanhu nemunhu anoenda kundorapwa kana kumaprofita zvakamira sei munoona chinoitika manje pachino one chinondinakidza right chinondifadza mm-hmm. Unonzwa munhu wekuchechi right. achiti nini handiende kun'anga aiwa ka kutambisa nguva right kana usingaende kun'anga ka usaende kuchipatara atide vanhu kuchipatara isu right kana uchiita zvokunamata zvokunamata nekuti kuchipatara kuya kuyaka right inini nechipatara takungofanana chandisina ini handina mishini yokuisa vanhu ropa handina mishini yokucheka yokuita mastich handitika but kuchipatara kwemu tikada kutsvagurudza mushemushe mapirisi atinomwa yaya unobva miti yedu yechiwani saka iwo haufuni kutanzi inini handiende kuna sekuru kanengo handiende kunobatsirwa aiwa kubatsirwa huya mubatsiri wevazukuru vangu either unonamata hauna mate huya sekuru kanengo vanobatsira nekuti chivanhu chatinacho pano chinhasi unoyu chivanhu ichi hachina kutanga nhasi ichi ndizvozvo chivanhu chakabva kudhara asi nekuda kwekurasika kwaita nyika yedu nyika yedu yakarasika kurasika kwaita nyika ndekekuti vanhu vakutakuita chirungu chinhu zvinhu zvisiri zvedu kukopera zvinhu zvisiri zvedu zvatisingagoni kuita ndo zvawanda mashona like izvezvi sofa tikune hurumende iri kutishushika nemadhiraganos mutoriro yayo mutoriro yayo tanetsekana nakuti isha tingahwine sei nhasi uno ndambobvunza mubvunzo ndodzoka kumhinduro yangu iwe T1 ndambokubvunza mubvunzo nhasi munhu anoputa mutoriro handitika nemunhu anotengesa ane mhosva apa ndiana maonero yako iyo ndirikuona sekunge wese wane mhosva asi anototengesa wacho ndiye ane hombe very good anotengesa haana basa tikuda sponsor anowinza saka taikumbira kuti government kana tichinzitada kutanga nyaya ikaika yemadrugs ka ngatitangei kubata vanhu vari kupinza zvinhu vari kupinza vacho vari kupinza muno munyika vachizohodhesera avo vachizohodhesera anotengesavo vanotengesa vachizobatawo vari kuputa ndokuti tingagone kugadzisa zvinhu zvedu bosi kana takati muno munyika takati hachada simendi ngatidukiona muno musimendi muno haifani kupinda haifani kutopinda simendi munyika bosi tati haisi kuita sei saka isusu government ngaitrai kuti tibate vanhu vari kutengesa vacho vari kupinza vakupinza simendi munyika muno kana ti mutoriro handitika vobatwa ivavo handitika kuita kuti ava vanonohodha rinomanza simendi iri kunetsa haisi kuwanika bosi tavhara kuri kubva nechi nesimendi yacho saka the way forward atikwasakira ndekuti ngatitange kuvhara kuri kubva nezvinhu izvozvo zvobva zvabva takuchigona manje kukontrola situationsaka ndonyaya iripo saka ndinoti uroyi huri pakasiyana nhau yamabvunza ndeyekuti vanhu vanozviita nzini handiende kuchipatara handiende kwasekuru kanengo nekuti vanorombesa no isusu ndamboti inonzi kanengoni ndichida kuti kanengoni ka ndakapiwa nyasha nengoni dziri pandiri dzakavhumbatira inini ndofunga makanyatso kuona kana kuti muroyi kana kuti munhu ane chakaipa handimuvhundukire handimupaparikire anogona kumhanya kumbe asi kumberi uko ndinozongomubata ndozongomudzira to muzukuru wangu woona ichi wozoti ashuwa sekuru ndazviona shuwa ndikumbira kuregera sekuru wotouyana nehama dzake kwete kuti isusu bcause isusu kana zvakafanana kuti kana ndichiva chizvabatsiraka handitofanira kutisisa futi puresha moo kuhama dzevanhu vari kutadziwa nekuti ndikaisa puresha moo kuna hama dzekutadziwaka hama inogumbuka bcause anenge akafiwa nehama yake anongotora demo vanga kuti ga ndadini ndatova nemhosva yakamibva womusaidi saka ndogara ndakakontrola situation yangu kuti kana ari muroi tamubata totaura naye zvakanaka tomudzidzisa zvakanaka tomutora zvinhu zvake zvakanaka nerudo hama dzacho tubva tadzipolitika zvakafanana nekuti kana munhu wafirwa sonzi shuwa munhu yafa shuwa manakirwa aiwaka totaura tine dzematambudziko dzaoneka andonzeredu tese kuita kuti munhu bcause munhu anenge watenge ndabata muroyo yeka muroyo anenge akavhiringa hama zvinhu zvakawanda kushasa vana mabasa
kurara vanhu vachirara nevarume asingazive kushaya mari kuita munyama kusarorwa ndomatambudzo ati kusangana nawo mukubatsira kwatikuita vanhu vane mishonga yakaromba iyoyi handibatona saka tofanira kubvisa mhepo zvakanaka zvisina kana kuti hama nehama tichibatanidza ukama takadzidziswa ini ndaina mata alright ehe kuchechi kuchechi kunodzidziswa rudo right netsitsi handitika kudzidzisa vanhu kuti tisaita zvakaipa kwete kuti uri pakati pekuti inini kuuya kwandikaita ndikutodzidzisa vanhu right kusabata zvinhu zvakaipa muroi kana zvinhu zvakaipa ngazviparadzwe right vanhu vosara vachiyanana ndizvozvo nyika yofara nyika yotendeuka kana vanoziva mwari woita sei woziva mwari woziva vadzimu woziva chinyi woziva vadzimu aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka ndinodaira kuti mhuri yeZimbabwe zviri pachena vari kudini vari kuzvinzwira saka ngatimbotarisei sekuru pamatambudziko mungawo here mune matambudziko ari based amunoti inini dambudziko rakadai ndoranobatsira dambudziko rakadai ndoranobatsira kana kuti dambudziko rese rinongowira munhu inini dambudziko rese rinongowira munhu handina kuti ndinodambudza singakwanisa chandisingakwanisa ndikwanisa kuisa munhu plaster kana achinge achoka roko okay hey wandise ha kana achoka roko sauye kuchidare kwasekuru kanengo tanzi andakachoka roko aiwa isusu tikutama matambudziko chivanhu right ndiye atinobata ndine vamwanhu vakaenda pa social media pangu pakasekuruka nengo tv munoona vanhu vandairapa vaipenga nanhasi vapora vanhu vaivara cancer vanhu kubvisa mamhepo vanhu vasingawane mabasa ndiri kubatsira alright ini handizviti ndiri kubatsira asi kuti imimi muri kunze ndimuchaona kuti apa pane basa apa pane basa ndizvozvo mazvona manje saka ndomabatsira tenda basa revadzimu aiwa ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kuzvinzwa so musati mabva pano sekuru makasununguka here kupa vazukuru wenyu phone number aiwa namba tinopa atinyime namba tinondovapa zvakanyanyisa tinovapa namba dzasekuru kanengo 0772965955 sekuru vari kugara kuMount Presence kuma Heights ndiko vanogara muHarare makasvika munofona musina pokurara munozviwana chikafu une madays ayo ekugara ipapo hatikubvunza kuti waya nechikafu pokurara everything zvese tinokupa unotambirwa zvakanaka padare ndipa vadzimu handitika but nhau yangu yandaindisiye hongu zvese zvitaiita but chatakuda ndechekuti vanhu vamafundisi nevanonamata nevakuru vegovernment ngatihwisane nechinhu chinonzi mutoriro dombo ranetsa munyika muno tingaite sei kuti dombo ripere tingaite sei kuti dombo ripere hama dzangu ndine riabo yandinaya ndikubatsira vanhu kuHararoko unonzwa tsitsi munhu anenge akaputa mutori akauya uchinzwa kuti akudemenja zvidziyo ari kupaza akudii akudii ngatibatsirane muromo wangu andoda kutaura panapa ndokudai so ndizvozvo ichazoti ndichavengwa vamwanhu vachandifarira hazvina kana basa unoona chendika ndechekuti iwe T1 iwe ugara panext up indi ugara panext up right asi iwe kutozati amai awa vari kutengesa dombo ndizvozvo handitika sure. Uchiona mwana wamainhenga achinotora dombo achinotora dombo achinotenga apo uchitora kuti he chimwana iwo chirombo unya chinoputa madrug right kutingaita sei nevanhu vavo kutoziva kuti nhengi ari kutengesa mutoriro but vanhu vari kuramba achiita sei vakanyarara tingaite sei ndoda mhinduro tingaite sei nevanhu tatadzira kubataka kubhodha kwazvikupinda nako but patikugara panext row pako pane munhu akutotengesa mbanje nemushonga echikosoro nemutorire wowo handitika saka tingaite sei nevanhu ivavo ya pane nyaya ipapo sekuru panoda kugadziriswa topagadzisa sei ndoda mhinduro next week ndoda musession comment umo vakomende vachiudza kuti tingaite sei wotipo pfungwa dzavo kuti dambudziko riripereri right ari kuputa ndiane mhosva here ari kutenga ndiane mhosva here ari kupinza ndiane mhosva ndiani takaona ane mhosva saka tingaite sei aiwa ndinotenda sekuru ndatenda hangu
Right, aiwa tinotenda muri yeZimbabwe. Ndo mashoko, makukutu mashoko, ane uremu mashoko, ane udzamu kubva kuna sekuru Kanengo. Ndofunga manzo kwa kitsanangura pana hapa kuti no, kana tichinge tichibatsira kubatsirwa muchiwanu hakuna kushata, kwakakosha kuti munhu onge uchibatsirwa muchiwanu. And sekuru matsanangudzira vaita havana kurambidza munhu kuenda kuchurch. Wataura kuti unogona kuenda kuchurch, unogona kuuya kuna sekuru uchibatsirwa uchienda zvako kuchi kuchurch. Hanzi kunzi sekuru Kanengoni. Ingoni mporofita ndinotenda waitenda kucheji saka tinotenda muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira namba ndo dza mapiwa na sekuru saka nina hapana chanengade kuwedzera hapa masoko ndofunga manzwa kuna sekuru right sekuru oneka iwazukuru right. Vazukura ngumene zvarakanaka musere munyasha vana vanodzoka muzvikoro vanhu vanga vaita vana vadzoka muzvikoro tichinamatira nyika yedu igare zvakanaka tisete noisi tirarame zvakanaka madhiraivha edu akufamba nevana muzvikoro tachikumbirwa kuti kana makufamba madhiraivha makudzoka nevana vedu kuzvikoro musawanze chekumapeto tsikai chepakati kunyanyanya maningi fidhi yedu ngai 68 makatakura upenyu hwevanhu right. Vana vemangwana saka mashoko makukuti iwaya kumhuri yeZimbabwe musare zvakanaka musare munyasha musare murudo handitika sekuru havasarudze kuchechi ndinototonamata pandiri panapa asi chechi yangu handikudzei ndichakudzai mangwana mukuchoita futi T1 sekuti auza chechi yavanonamata imburi chechipi ndozokuudzai Right, thank you very much muri yeZimbabwe. Teachcatch MTV munokwanisa kusubscribe ipapo kana kachinge karike kutanga kwenyu kunge muchiona channel yedu Sekuru Kanengo TV. Sekuru Kanengo TV. Right. Kana muchida kuona mabasa anoitwa na Sekuru handei Sekuru Kanengo TV munoona ipapo. Zvakare phone number munodzowana futi kupi ikoko. Thank you very much ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana neuwandu wazvo. Bye bye. Teachcatch TV, you know, make it such a good